Mufaro wedu kutambirai kunhau dzemanhoko dzozuva remakumi mairi norubodzi mwedzi uno waZvita. Kutanga kuzambuko reBeitbridge uko Zimbabwe iri kunzi iri kukonzeresa kuita kuzvonyongoka kwedzimotika dzinenge dzakawandisa kudunhu reSouth Africa kuMusina. Izvi zviri kukonzerwa nekuti Zimbabwe kwai iri kugopfika zambukori kubva nguva dzogumi dzousiku kusvika nguva dzoina dzomambakwedza. Vari kuzviita izvi vachiti ivo nokuti South Africa yakaisa gumbiri kunguvawo dzibodzidzo. Izvi zvinotorwadza nokuti wazhinji vanenge vagara watekaira vanenge waribe kana pokurara vachindorara warimo mutsaramo. Idi kana mapepa okunzi waribe dziwamupengoyo achatoita kusvika pakusaya basa wakandomirira kuti wambutsiwe. Bazi ropasi rese rinoringa nozvokudya pasi rese reFood and Agriculture Organization rati iro riri kutsvaka mari inoita mamiriyoni 204 okuti ritengere wanhu zvokudya waringana nonzara kureketa kuno. Kusunza kwomunyika kwedu kuri kutoramba kuchienderera mberi zvokuti mvura yakanaya gore rakapfuurari iribe chisvini chayakaita munyaya dzokukohwa kwewanhu. Idi vazhinji vari kugopfa nonzara. Hurumende iri kuchema iri kuti kune vanhu vazhinji vari kuita zvokuti vari kuongorora dzihwamupengo asi vari bemvumo yekuita izvi. Vari kuti ivo kune vazhinji vari kubhadharisa mari inoita iyo madhora okuAmerica 50 kuti vaongorore vanhu zvichibva zvaita sezvakachipa asi vari bemvumo yekuongorora vanhuwo. Vati vanhu vanofanira kuita bau rokungwarira kuti vanhu wareke kugoramba wachienderera mberi. Tiri kusaya kuti ko nei waribe kuenda kowapfikira nzvimbo dzawari kuitiradzo. Kune mumwe anoita zvokuweza nokutaratara anonzi Moffat Takadiwa uyo ane chimwe chitariwa chache chakatengiwa nomuimba anomumbiri pasi rese anonzi Jay-Z. Tinoramba tichindotenda wakodu wanenge wabudirirawo kudari. Zvinhu zvinotofadza kuti munhu anenge Jay-Z anototengawo chinhu chinogadzirwa nemwana wevhu. Haa hurumende nyasi yazogadzirira vanhu muzera wakakwana. Kureketa kuno vari kuti vanhu vari kuda mapasipoti echimbi chimbi vari kukwanisa chete kuawana kana waenda koitira kuHarare. Heno kuti nzvimbo dzakaita sana Bulawayo, Mutare, Masvingo pabodzi pono dzimwewo dzaana Mutoko dzedu dzi vanoita zvokugodini. Kureketa kuno vanhu wese wari kuda mapasipoti echimbi chimbi vanenge vahwaritsa kana kudini vari kutomanikidziwa kuti vaende kuguta reHarare. Zvabva zvaburitsa pachena kuti hurumende yedu inoreketa ba zvinhu zvainoda kuita maererano nokuparadzira masimba pasi kunonzi devolution pachirungu. Idi zvakatooma. Kwai mvura yakasvinihwa naYahweh kubva mumakuti masondo mairi apfuura aya yaramba ichiita kuti mvura iwande mumadhamu. Kureketa kuno madhamu nyika yese kwai asvika zvokuzara kwema kwezvikamu 53 kubva muzana. Toramba tichitenda Yahweh tichiti dai waramba wakadzvanya pakusvinapo guti kuti mvura irambe ichinaya kunyika kwedu kuno. Tindori pamvurapo zviri kutorwadza kuti Zinwa iri bechibodzi zvairi kureketa nonyaya yedhamu rokwedu rokuNyadire kuti rinomvura chere kana kuti zvii zviri kuitika kuti vanhadzirisewo kuti riite tusvinu. Toimba kuti zvichagochinjawo mumakore anoteera aya. Pamusika wemari nyasi mari yedhora rokuAmerica ribodzi ranga riri kutengiwa nemadhora omunyika 60 anoribodzi anomasendi 77. Toramba tichitenda apo nyasi kwatengesiwa mari yokuAmerica inoita mamiriyoni 25 ozviuru zvanyasi. Toringa hedu dzopasi rese. Nyika yoBhiriteni kureketa kuno iri payo yega. Mushishi wayo wokuti tikuda kubuda kubva munyika dzokuEurope uyu waita kuti ionesiwe chitsvuku. Kwai kunodzihwa mupengo rakasiyana nodzimwe nyika ririmo muBritainmo ukuwo dzimwe nyika dzese dzakapoteredza bva dzapfika mazambuko yadzo kuti vanhu vemuBritainwo vareke kugoendako. Idi zvakatooma hwendo huno. KuKenya nyasi kwaita nyahwa yokuti mwana chiremba wabva wabatanawo nevamwe vasenzi vanosenza mukurapa vanhu. Vari kuita zvokuratidzira nokuda kwokuti vari kuda kuti mashandiro avo achinjiwe zviitewo zviri nani. Vana chiremba vari kuti vazhinji vavo vakapera kupfa nenyaya yedzihwamupengo nokuti vainge varibe zvokupfekera zvaka. kuningisika zvezvinhu. Central African Republic iri kugorinangidzira umwe aive mutungamiri wenyika anonzi Bozisi kuti ari kuda kuita zvokutora masimba ano mauto. Izvi zvaita nokuda kwokuti mauto anga amboita sekuti ari kunzi ari kuronga kuti agotora masimba ikweyo kunyikako. Idi zvakatooma zvomunyika mumu. Tiri ipapo mabiyangu, togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe wonhau.